Andi ndi right nekaja ndikumbakulisei. Kumbakulinani. Ngoba mokwera tumthandezeke. Basi bezo mayo tumbasirike kama. Ngane mkulera ngane yatenda. Na mkapa mena yo werere. Twende nani sopa na mshauri. Msache matatu masero muda basiro. Sendo bana. Ndio basi. Sendo bana. Sendo diale. Ndio zuru. Makara urwara na zungu makara zungu. Landi ndio no garaji wale ne zungu ngwana ngua. Shabana. Zaganaka mzukuru. Zindu zokakhala zobula ngwana ngatulewa mbasi. Sasa kana ndizakuda sekwano zitaona chetu. Wakakhala panofiti tinkhala tubeza panofiti wakakhala panofiti palibe palibe. Sasa ndiona pata uroi kana ulipo kana pasina hapana. Wakakhala kuchita zinthu tukhala tupita mchirungamo. Noti sekwano kuti zvinhu chokwadi zvipinde mugwara. Chokwadi. Singalazari ngako palibe kuthandizika. Sekura kakunyepera yapana kubatsira kwanenge achiita. Vanzi oi, muzukuru pamba pangu sijira mbwetera makusese. Ubeze bana. Vanzi bwana mvura yari kuona sekuru. Udambobeze bana mwana mamazi tinobanya. Vanzi wabona mambo mwana wa mvura ile sezo. Zvaiitika asi kubva tabva ukunoku zvasaoneka. Itange mvura yanaya asi kuti uite imvura taita ngemafuta nekuti mvura inongoita kuzooma. Ipo manje pakasatsikwa apatombo zvinoramba zviripo. Zvinoramba zvitoripo. Ora pasira mankwara ndachitika bebe. Vanzi vakapa mushonga zvakazoitika ere kana tazvina. Akusisina kubva tabva kune pangoitwa izvozvi kunoku zvazichaoneka. Chabona nzokona. Zvakanaka muzukuru. Yakanyomba mwana. Zvanzi ndakona wafamba sozo tiwe ndori pachijana cherufu. Chokwadi chocho. Ukara kuzoti December ukara kumpita lini. Zvanzi yona ngakuudza kuti December unombopinda nepatofa. Shuwa ndakatoudza kakawanda ini pachangu ndakambozviona kuti kuhope ndichinzi tinoda kuita Christmas. Saka ndizvandakazoudza nemapolitoni ndakabva ndanyatsoona kuti ndizvo. Sokonopa kukonzera mankwara December kumpita wangu. Vanzi nasekuru matare mavo munada kugadzira mushonga wanza December mudariko usina kufa. Tinotenda sekuru. Ukara tumaramara dzinsene nkani nsene nkani yofiti kukhala kumaramara wanzokona. Zvanzi zvese zvokufa kwako iwewe zvese zvikupera kana mwoyo wewe wese watopera futi zvekano matare masekuru muno. Aiwa tinofanana kunenge matisungura. Muzazukuru here kuti nhau iyi kubva nokupi? Nkani ni pano ndingafana kulea nekufanini ngura ndinofana kulea ndinofana. Zvanzi sekuru navakutaura hagona kuta zvinhu zvokutendera chokwadi chavo chaari kuona. Kandeo ndiani? Imazukuru mapinda pagirazi here kana hamuna? Pagirazi makaonei? Pagirazi takaona nyoka, takaona mpuru, takaona nyanga, takaona chibabi. Wanakani ya ufiri kwa mleweza bebe. Bana yoroi kwa mna mkaona ile wata hapana. Aiwa takaona baba. Iwe bora pesa jana. Iyo kona chi? Nakaona pesa. Andula umwe. Mponi.
Zanzi yo ndone Iyo bodo bezani. Iyo anzogona ni. Iwe bodo bezani. iyo kone Akasipa. Iyo bodo bezani. iyo kona chi Atuwe samba. Iyo bodo bezani. iyo kona chi Indini na maya tunakupinda. Mulipo pita. mama pita Ndakazobuda Iwe bora bezani. iyo kona chi Anzi mimi kuona chi. Tudoma ni. Ngula fiti ya pesa bana. Zanzi muroyo wakaona ndiani ndina kuwazio amwacho Iwe bodo pesa ulipo. iyo kazoonera pagirazi kandauna ndingoona tete chingwezungwezu asi yangu fesi ndakaiona Fesi yenyu mukaiona. kasi vamwe vantu nakuwaziva Chakuna mzukuru. zvakanaka muzukuru Unziwa mzukuru. unoziva muzukuru sekula sekulu Iyo bodo funa kutandisa ya. sekuru ada kukubatsira wanzwa here Atene kala nkuyangana ndilibe kuyamba lero kutandisa iyo bodo mukutandisa kale yo. vanzi vachikuonesa izvozvi hasuzo ndikukutanga kukubatsira akatombokubatsira kare kasekuru avo Iyo boka kala ngapuzike yo. iyo kone kuudzika iwe inde Ndakutandisa ndilibe. sekuru havana kubatsira kanda vakakubatsira sekulu Damara ndilibe. rakapera kanda harina rakaserera Chakuna mzukuru. zvakanaka muzukuru Sokonopa nakala mfuna kutandiza nikala kutandiza muntu akala mfuna kutandiza kwamba. vanzi sekuru anoda kubatsira munhu anoda kubatsira munhu anobatsirika wazvinzwa here tatenda Nkani mwe mzukuru kuchokera kuone mwe. vanzi nasekuru nyaya iyi kubva kupi nyaya iyo yakukuziva here iri kutobva kwandiriyo Kuchokera kwani? ikubva kupi kwandiri Iyo bodo ndilombo mrodza. iyo ndonomboroya Tangula ndilodza mwana wako yo. vanzi seuchiroya mwana wako mishonga yandakatora yacho ndiyo yakazopanduka Ungewa kula tundu kwena kula lini tundu kwa. vanzi apa uta zvinhu zvakanaka uta zvinhu zvekutendera uta chokwadi chako Wamba kuloni. wanzwa zvakanaka ndatenda sedu Mkwalo datenga kuone yo. mushonga uwu wakautora kupi mushonga uyu ndakaupiwa ndichiti kulapiwa andiri kulapiwa paipa usingazoto amwari kundipa mushonga wakaipa kuzotora umwe wakandipa aliko aitwa Bedford mudzi wani kuzouya ndikatiwa ndakambobata futi mushonga wako kuzouya Watson ndikatitindira paiji pamuntu wokundilapa nasingazivi kuti asikundilapa ndilipa ndandisina kuaaakulipa kuzouya achirumba futi zibodzi izvo ndichimhanya ndichiyaura kuti Shalumu mbani mzukuru. shalumo ndiani muzukuru chalumo achirumba hande Iyo kwa mzukuru mbalo zanani wanu yo. iyo muzukuru wanaonora nawo ndiani nani wanoroya nawo ivava ndiri kutaura vana Bedford Na wani. umwe wacho kuti ndowapi kana Watson Na wani. na vamwe wacho ndowapi wanoroya nawo zibwere Na wani bongo. vamwe wacho kuti ndowapi wanoroya nawo tindipewo mukana Iyo kwa nchoko kuona yo. iyo unobva kupi wakumusha kwenyu chaiko chitima Sokono kwa kala wani. vanozonzi kugara kukuchenda kuchitima Waponi. sentinari paobhari Nikafuna kupesa nzero zako. Nzero zako ziri kwena wani. ndada kuona kuti pfungwa dzako dziri raitaiteriwa ndadzizi kwete Sindi kupesa nzero zako kwena. ndikuona sekuru akona pfungwa dzako dzakarongeka Sokono kuna pita pa sokolo nankani. Fiti zambaro zanazo mbano wani. Leo kwa yambo mkono kuita tundu kumara wani. vacho tadakenderera mberi nenyaya yedu taura chokwadi chako vanhu vanoroya nawo ndiani nani zvavana andivatiwa achirumba kuzouya mazita ari kundishuka ndipewo mukana mbijani Watson ndataura kudhara paino
Ngiwantu vambodza nawo yoko. Andinoona nawo chete wavo. Kana muntu ana dzina rakura rudo raferesere umbonzombodzale. Pane munhu ane zita rinonzi Rudo akafa unomuziva kana muzive? Rudo. Namuziva. Mbano wako. Ndiani wako? Kungozivana naye zita pano pano. Rudo. Inini ndiri ndine mwana ainzi Rudo kachechi kakafa. Zvimwe ndinondobwedza zvimwe. Ndo zvari kuona sekuri izvozvo. Sotso kana kwanzokolo. Pazina zvikuru. Ini pano ndofuna ndothandiza vantu basi. Zvazi sekuru anofanira kubatsira vanhu chete zvakanaka zvakachena. Kana mari ari kuda kwamuri imimba kubatsirwa kwacho hakuna mari ari kuda sekuru. Sekuona mukubatsira chete muchenese musha. Sini pano ndinofuna muntu ukare utsudzuriwa nankani yaukara kudziva. Zvanzi sekuru anoda kuti iwe ubatsirwe panyaya yako yaunoziva iwe kuti akuda kubatsirwa nenzira iyi zvautotoziva. Nkani yakufuna utsudzuriwa iwe pakuidziva kedzore. Nawe yauda kusunungurwa nayo iwe ukuiziva kana hausi kuiziva. Aiwa ndikuiziva. Nkani yachana. Inhauyeyi. Inhau yekuti mushonga wandakabata wapanduka saka ndikuda kuti mhuri yangu igare zvakanaka. Ininiwo pamwe ndinozofa mhuri yangu ndaisira matambudziko. Handidi chitema chakakara. Ndakhala ndatichosa mukhala kureva wekati ichi chimbapata chani. Zvanzi nasekuru ndazvibvisa izvi unogonera kutaura wega kuti ichi unochita basa rakadai, ichi unoita basa rakadai. Unozvikwanisa here? Sini pano ndingakhale ndikumari nemhamvu kureva kuti ichi chimbapata chitora chani, ichi chimbapata chitora chani. Iwepo nepeni yakubasira payo. Zvanzi nasekuru handigone kupera simba kuudza kuti iwe ichi unoita basa rakadai, ichi unoita basa rakadai. Kunoinga kuti pamari. Unotaura wega. Iwepo kubwera kwawachita iwepo siwabwera tusudzure ngumbe yako tikhala tukora ngombe. Zvanzi iwe pakuya kwaita kunogwa asi waita kuti mhuri dzako dzisununguke dzitomishe sevamwe vamwe vachitobata zvinobatikana upfumi hwese ubva watobatikawo muupenyu hwavo. Ndizvabwererani. Ndozvawafambira ndiri. Simungaleperewo kuenda kureva wekha zvintu kuti izvi zvimbapatisa chitora chani, izvi chitora chani. Iwe ungazotadzirira kutaura wega kuti inoita basa rakati, inoita basa rakati. Ungazotadzirira izvozvo. Aiwa ndinotaura. Zvanzi uya nehembe dzenyu dzavainadzo kupfeka hamwe nadzo munomu.
iwe. Iwe chesa chinyoka hii. Nyoka uleta basare nayo. Injiran? Ita sei. Imba kupoya ipo injiran. Inokuchengetedza bakita sei. Watacho kwati chako mzukuru waita zvakanaka. Sapa yanu murume mamuna kulimba umweni. Mona ubenyika murume akasimba kauya. Namboni mamuna kusenza naye. Asi murume wakutamba naye. Fiti zinango zimbakhala zikuchita mantha kuna umweni. Kana waloyomwesa leto mucha iyeyo. Siyankhala takoyo. Noti iye anenge ikachengetedzewa. Munga kuna wanu. Mwanzo zvakanaka. Siku zinango akafuna kupita maza mapita umweni. Kana mwamuza atopinda mvura anopinda kaye. Umwepo mbuzipeza lini. Imusingazoone. Tembo zing'onoona mpita maza chikwerera umweni. Uyo anokapenda kumvura atidzoka kwa iyoyo. Pankhani ya ufeti. Pana yoroi. Ndikunamiza lini. Unyepera vantu kwete. Simankhwala manango iyo bonekhala ngopeza lino kutenga kunja kumwe kumankhwala manango kukhala kutenga pansi pamazi. Vantu mwamushonga waonayo aukurekana kunze unotapaswe mvura. Zimwetone. Ndizo vere vantu kwete. Ikanyimbo bona. Ndakhala ndapata fiti zizinji tsopanopa iwepo ndalembere newepo nkhani za ufiti. Zvazo ndini panapa ndakabata alo yakawanda siyo ndasalenda newe unongwanda dzako dzakarongeka. Chimwe chimbo chipatisa chiraya. Kanzi chenda basa reichi. Ichi ndicho kudedzaro. Kudachirira. Kudaite sei? Muchita zinji. Kuti mwete mwakawanda. Chabona nzukuru. Zvakanaka mzukuru. Ati iwepo nzukuru palibe nepeni anofuna kuna yekwama. Zvazi iwe mzukuru waita zvakanaka. Pakana mari yako dasei kuti matare mawa muno. Pachididi chako chinseni iwepo ulibe kulewa ntuntu dzakona maname. Noti watoa chokwadi chako chese haunatazvizo kunyepa. So ni bana ndofuna kutsudzula nezvimwe wako. Saka sirada kusununga mwoyo wawo wese unoda. Waita zvakanaka. Nalo, zete kuwe nalo dineo. Wewe
Pana mtu wangu anachagulia pale. Basi bwana mwana masoko ya kutoa na hapana. Ati nayo. Ndio tunakulewa. Basi toa za utaura. Amekapo mama na tunataka ndio kama sana kwa hospitali. Kamsora asimu. Isusu mfunga tingiri kida kusununguka mushungu chende isusu takiri problem kuti adzimai wangu aiti ndifunga kuti wakabvira wakaita nhungure mwana akasvika pakushara ende mwana mushairi wakaita zvekuti mushairi akaita akatishaya zvisina kana tsanikana zvikambe nezvizvo taida kuzozviita kuti kubvunzirawo panguva ino pakucheneswawo pakuitawo zvinhu kutiko matambudziko aya ticharamba tichisangana nayo kati zvazopera zvachose Basi asikuona nasi unazabviswa basi. Uyu zviri kudika yoti atendera rwenyora dzokubvisa uroyi kuti zvidambudziko rese ndipere rokuroya kwaanoita. Nokuti uyu kana asina kutendera rwenyora nditi akabva pana vasina kutendera rwenyora matare masekuru muno anotora futi zvimwe asafana kupiwa nyora dzake murango wake upfumi. Umwe mvindo para fitisina. Uyu mukuru waroyi kudarika mwaroyi ndokumwe mukuru. Sina kuzana lini kuyamba na kuyamba tunamkale yacho umwe anchenga lini kunjamba tingapansi pamara. Asimoza pautanga nokutanga bye kuti mushoko wake atore kuno kunza ndora pasi pemvura. aiwa mashoko tikanzo sekuru ndikukumbirawo pane mukomana mukona liapo mukomana uyu andova nedambudziko rokuti kana izvo zviri kuti arolewo awake kana musha wake chaiwo zviri kutonetsa izvo zvoti kana akapinda mudoro mwanenge ichingaita zvokungomwa zvokutoti kana abereki kwacho kuti anotova nehondo kuna amai naiwo baba wacho futi itori hondo saka izvozvo sekuru tauzvikumbirira panguva ino yekuti zvigare zvese zvachena zvokuti hondo yacho inenge isina kumira zvakanaka izvo zvaitika munomwe izvo zvachingomwa hakugariki akandisiya vatenda Nakuri kuti ankara kuchita zvinhu zvakuipa pamwe pale ankara kuchita akudziva sinti mwacho nkara kuvava anata minyamuwa panza minyamuwa ntumake unzaramuka Zvazipo pale vanakaita zvazvina kuipa asi kope mweya wake wakasunga kare vanozonwa doro pai mweya wake wakatombosunga kudhara sinti mwacho nkara kuvava tsiku na tsiku titamburanyi panokhala ndipe muya anzanga namwe nokuti iye anonga achirwadziwa kuti sewa mwanga nomusha ini sina musha akaziya kuti zvimwe zvikuchokera murima ndabarwere vanhu iye ndachozviziva wega kuti mupfungwa dzangu dini izvi kuitika izvi kwebva musha medu mandikaberekwa ndikunamisa okunyevera matimba dzikoro madzinzere vadzukuru zotsokonopa ndofuna kumusudzula ndichambasira mankwara yanzaiya umwe zvikare zvekumaramara akhale mbona mweyo ngati uzvikira nzake zvanzi vazvino sunungai zvenyu uyo achatiwa mushonga ogadzirwa nasekuru matare mavo munomu oitawo musha sevamwe zareva ndinomusudzula mweyo iwanzi kusunungurwa wanzeri muzukuru panomamara zvokuda paripe azorangwa nemashoko ere kana kuti hapana aiwa ndini tikufamba nayo pane hanzadzi yangu futi iyo iri apa munhuwo amboshupikawo nembereko zvekutoti kubvawo ipapapa aitanga kurohwa hapana kana mwana saka mino izvozvo sekuti zvinogona kubatsirikawo izvo chakuna dzikoro zvakanaka vazukuru tiyambe timbe kuna seto mweyo kuti ankara kuti kandiza wamene andikadzanitanza kuna seto uyu ranotibatsira here kana kuti kwete mukami mwe nkale kumalizika wane iyo udati nhau ipere here kana kuti kwete seto Tikauti ipere. seto tikuda kuti ipere nekuti ilile likudedzewa ili na sekuru ratadedza sekuru otala iwe nzikoro iyo mzukuru ambori chita tundu zvamatwama urati nkani kuchitika kuna mbumba zako zensene zokufuna tikale kumaramara one vanzi kuda kuti nhau ikuti ndiri kumhuri dzako idzo udati ipere here kana kuti kwete kuda kuti ipere zvechose ndiwirirane kuti nevana vangu ndikasirera sekuru inini handina hama muno hama dzangu ndivavo saka uri kushushikana pamwoyo wangu vana haasi kuda kufamba kuzondoona kuti vana vaseya mai vana vaseya baba hapana anobva ajamba kati udiki uyu aiwa handidi kumunyepera
akasununguka. Saka ndiyo masoko yandinayo ndikuda wana wangu wesa tutufambira kuti asungura mai wake achiwaona kana chiwala kana nini ndawala achindiona taberekera kuti wawa atichengete kuno kukura atitilangalirawo kode tina mweya wanawo iwo wesvika zera ratero lile atita kutotembana amai nababa. Saka Ndokanaka mzukuru. Sopanova ndikuthandiza nkhani ensene yomba. Imwe zvinhu vazvinolova tulukanja zvimwe. Basi uchabatsirwa nawo yako ese dambudziko seripere zvese tazibune panzo zvene panzo izvi. Kwanza ni mzukuru. Sopanova ndikuna rezi kwererezi uitwene mbuyo. Basi paudikana reza utemere rwenyora zobviswa uroyi. Utsudzure ngombe yako yekhale kuno kwenu. Usunungure mhuri yako igarewo zvakanaka sevamwe. Wakhala kwezi rezi? Reza waikwana here? Mugire mnengo pamwe. Inone chichemo. Wakhala mwe minkine mbuchita dushanchanga. Zakuchosa feti. Inone chichemo. Chitapara makumbo tikutemere nyora zobvisa uroyi. Uratira mzukuru. Asi kutaura kuti kudini mzukuru? Rakarima foja, rakapera paseri. Foja iyo ndaitengesera nanzadzi yangu ishi. Saka ane shamwari yake akati inini ndine chikwereti kuti kambani yangu chinditengeserawo iwe vatengeserwa neshamwari iyoyo kuenda kwayakaita nanhasi. Unoda kwere. Asatauya. Andotauye. Kana fesi yake tisatitamuwa nemari yangu yacho. Chabwera mzukuru. Zvakanaka mzukuru. Nkhani imwe nambodi kuti nkhani ngakhale kuwawa iwewe. Asi nawo iyi yasinganzi inganya inonge ichirwadza iwewe. Nkhani ng'ono imwe. Asi nawo iyi diki stereki. Iwepo panofanirana sebasa kuti ukonzere muntu umwe akhala kubwera weka. Zvazoudikana kuti yopiwo mushonga ugadzirirwe pachidikana $100 kuti iye adzoke wega. Sini pano nkhala ndikukonzera nkhala yekunjirisansara. Noti yose kunogadzira mushonga kuti iye apenge. Achireva kudya pachitachita kubwera. Achitaura wega kudya kwakaita mari. Ankhala kubwera pamwe. Anobva auya ipapo. Wazvinzwa? Nkhani rumero kunzwa. Nyaya yafanira kwauliwo muzukuru. Totsvaga sekuru rozouya apa hatina chinhu tapera. Chabwera zukuru. Zvakanaka vazukuru. Tsopanopa ndikufuna kuti musudzoke mumbule panja mankhwala ninza kukonzerana dzekulanza kuchemurani ngakhala ndokonza mankhwala muniseni mukhala pasiro mankhwala zikhale zikumalamala. Basi zvinozvisununguka zvenyu munogara panze isiso vazukuru vasekuru muchaudzwa zvokuita nesu kana ndachiwa mushonga nasekuru mugadzira dambudziko renyu bvarapera. Tisatabuda padzina ndinogotaurawo. Taura tengo muzukuru. Ndandikumbira kuti pane vakomana vane hasha ibaba pamhene kuti nezvaive zvehasha dzapera here kuti hasha kana vangadzidzwa hana idzina vadzidzwa vakwanise kuwira rambi yavo nokuti zvinotooneka kukakatana pakatoipa. Kana zviri zvaikonzeresa motiudza kuti tozoziva zvirikupera asi kana zvisiri izvi kukonzeresa motiudza kuti zvichapera here kana zvisi. Purazi mukomana iye anomwa doro atakuronza anomwa doro sitereka chituka amai chero marimwe zura kwamunya rwakatora makiyonga akazvimba rwokwera akatotama pamushanditi. Taida kuti kana achimwa doro zvake ngaasamwa zvikukora zvekuenderera mberi. Ini shungu dzangu ndaida kuti atosiya doro racho asi tozoita ngeti kumuomesera asi ngaamwe zvesaisi. Kana Anomwa doro. kana atosiya isisati zvinhu kwazvo. Ndokuroti zvimwe zvacho. Zvakanaka vazukuru. Vanza hapana chakaipa ipapo. Sopanova imwepo ungakhala utenga chisu kuroza chisu nkukudenga. Vanziwo ungaita zvozo kunyasa kurodza banga huku kaikarisa so. Huku yakatarisa so imimi mungatanga kurodza banga muda kucheka. Ngakhale kufatsa kuti ndifuna kuikwa chisu. Inofale huku yacho. Sopanova nkhani yano mukafuningana kubwera mweka mubwera dzalewa kuti ndipano ndofuna kuti mutipasire mankhwala kuti mumwe yakhala kuregera mowa ndipano ndikupasira mankhwala kumunhu. Mari sekuru ndiyadisina. Saka nyaya Hana yake ndoda kuti idzokerwa nzvimbo. Tikaona mari toda. Chakona dzokurutsidzokana kuenda panje mankhwala nensene nenkhala ndikukonzerana mwangu chinasolo chinanzeru pamwepo ndipano ndikhala ndikuziya zvamarira mwari. Vanziwo zvakanaka vazukuru. Zvamaudza nasekuru munhu ane musoro ane pfungwa. Handizivi kuti zvichapera here.
ipaka umandona ndata panichingisesera apa ere pamwe ndizvo zvengo nditi ndikangoona munhu uyu anetsero uyu anodai Iwepo mzukuru? Yo mzukuru. Na kale iwepo palibe kubiliwa kundu basile. Basi yo taura. Kalini kumara mambo na kulewalewa. Iwepo nkala kulewa weka. Tundu dako nkala kutizoweka. Na mbudu ufuna kuzonani iwepo jizona tundu dako nzoweka. Basi yo akona chipedza simba rako rokutaura. Noti kuti zvakuziza wega iwepo. Ufuna kupata nzako kumaso kuti anzako nzakala kulewa kuti uwepo kuziza lini. Azrozo batamu wako ikumeso kumaziso utaiwa. Kutonga kuti ukakudziziwa. Yakuna zikolo tsigulani. Unapasira mzukuru sinungukali. Nggak mau speak